madoko ana mandiweta wene naudzo manhoko dzozwaro gumi mwedzi uno wakubvumbi munaudza nyasi Joanna Mamombe agoreketa iye kuti andadzirira kuti apfe achipfira rusunungo rwavanhu vese munyika. Izvi zvinorwadza amabi angu kumba zvichireketiwa nomwana mudiki akadari nokuti zvinoreva kuti wakuru wehurumende kana kuti hurumende yedu inenge iri nokanhunu kokugouraya vanhu. Izvi zvinotorwadza izvi dai wakuru wenyika waita kuchinja maitiro. Wachebundo novamwe wakabva kupinda kubato reZANU-PF wachibva kumapato anopikisa wareketa iwo kuti wakutoda kuti wagopuwo ivhu wagopuwo minda wagopuwo pokari kunyangwe nemugodhi nezvimwe zvakaita somabhizimisi zvakapuwa vamwe wanga wagara uri mubato reZANU-PF. Wari kureketa iwo kuti wafanana novamwe vese wari mubato reZANU-PF saka wakutodawo kuti wapuwe izvi. Zvawabuditsa pachena kuti sei wakaenda kubato rii. Idi mabi yangu pakanyangaritsa. Bazi ropasi rese rinoringana nezvevanhu vanotekaira kubva kunyika dzavo vachienda kune dzimwe nyika ratiro muZimbabwe makabenuka vanhu vanosvika zviuru mazana mairi kubva kune dzimwe nyika kubva papinda gumbiri romupfigwa rwakonzerwa nodziwa mupengo. Idi mhuri zhinji dziri kutoita kupfanonzara gore rino. Wana chiremba wachiri kufunzira uchiremba waramba kujairiwa nehurumende nokuti wakarega kuita zvakareketiwa navachiwenga zvokuti waende kopinziwa mumauto. Izvi wakazvirekera nokuti wakapinda mumauto vanobva wataya kodzero dzavo dzokuratidzira kana zvisi kutekaira zvakanaka. Tinoimba kuti wachiwenga wafunza kureketa kuno kuti vanhu vachirembawa vanoda bazvo kujairiwa. Dare roparamende ragoti iro nhandare dzedu dzendege dzaikuita kunge mutehwe yateiwa kuti igouraya vanhu. Kureketa kuno wati michina yakuseenzesiwa ikweyo yanyanya kuchembera heno kuti bazi rinotekaidza zvonhandaredzi richagodini kana zvadare. Mukuru wakawamba kambani yoKroko Motors agonzi agobhadhara mari yomuZimbabwe inosvika zviuru makumi matanhatu nodare rodzimhosva pakugwarasha kwaagoita munhu waatsika nomotika yache. Izvi zvinotorwadza mabi angu nokuti wazhinji wari kuita mhosva dzishoma kudarika izvi wari kugopuwa mitongo yakaomarara kana kubva wandogarisa mujeri waribe kutongiwa. Mukuita kumwe kunenge kubata howe wachisiya hawo wakuru wehurumende watakanura pokare muchuchisi Kasema uyo akanga amboisiwa mujeri. Tinoziva hedu kuti izvi zvinoramba zvichingoitika mazuva nemazuva. Kwai wabvana wapera kubata mimba mukuwakiwa mugwagwa wokubva kuHarare kuenda Beitbridge. Izvi zvinotorwadza mabi angu apa wabvana wese wari pasi pemakore 20 wari kuita izvi. Zvinotorwadza. Tinoimba kuti wakuru wehurumende kana kuti newabereki wachaitawo zvisvinu asi nzara tinoiziva kuti mutongo wayo unotoiri pabedzi uye inotuma vanhu kuti waite kusikinya tukono twakawandisa. Toimba kuti zvichagochinja izvi mabi angu. Pai mapiritsi okuronga mhuri yokuZimbabwe ari kuita mukurumbira munyika yeSouth Africa kuwagari womuZimbabwe womuZimbabwe wari muSouth Africa. Izvi zvinotorwadza kumba zvichireketiwa nokuonewa kuti kuna vanhu vakutoita mari nawo mapiritsi ya. Idi dai wakuru munyika wagoita kuti areke kugoburika munyika mu. Tinoimba kuti zvichagodaro kuti zvirambe zvichitekaira zvakanaka uye kuchidzana kwedu noSouth Africa kureke kugofidingika. Sean Williams nomutambi wekiriketi kwai agonzi aisiwe pakati pavamwe wairi wari kunzi ndo watamba zvinomwisa mvura mumwedzi wakurume watabvayo. Tinoimba kuti achagohwina mabi angu tiende tigovhota kuti ahwine. Wanotekaidza nhabvu munyika wati iwo wari kuda mari yokuAmerica inoita zviuru mazana mairi kubva kambani iyo nhefenyuro yoZBC kuti igobudisa mitambo yonhabvu kana iri kuitiwa. Heno kana wakagozvikunda izvi asi tiri kuona pakanyangaritsa. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Pai hurukuro dzinenge dziri kuitiwa kuSomalia dzokuti kupere
mabotso dziri kuramba kupera nokuti wakuru wenyikayo wari kuita zvokundonangidzirana kagunwe kuti ndiye anomhosva uyu ndiye anomhosva. Hino mabi angu tinoemba kuti zvichanadzirisiwa nokuchimbidza. Mishonga yechirwere choshuramatongo kwai yakushota kushomeka kunyika yoKenya. Kwai nzvimbo dzakataramuka maningi dziri kushomeka mishonga iyi zvokutoti vanhu vari kubva vatadza kuziva kuti vachagoponerepoi. Kambani yondege yoBritain yoBritish Airways kwai yagoti iyo ichagodaba kuendesa ndege dzayo kuKenya mushure maunge Kenya yaitawo kuti Britain ireke kuunza ndege dzayo ikweyo nokuti yakati Kenya ino chirwere chakanyanyisa chodziwa mupengo. Idi pakanyangarisa kunangidzira naku dai wareka kudando wakuruwa. Kwai Tanzania ndiyo yanyika irisa chigaro munyika dzomuAfrica dzinoita zvokunhadzira mangoda. Tinoemba kuti ichagoita kuti zvinhu zvitekere zviri nani. Mukatikidzwa kanyasi tahwadziwa fani mabi angu nokuti mumwe mubvana wedu ari mwana waMuchadei Masunda akamboita mukuru weguta roHarare apfa nyasi. Dr. Cindy Vanziu wafa nyasi muguta roJohannesburg muSouth Africa wane makore 45. Toramba chindoti wazorore murugare. Wanga wari munhu anga anorudo fani aidiwa nevanhu vese achibatsira vanhu vese kwese kwese. Masoko edu tinoramba chindoti mhuri yache inyaradziwe pabodzipo noapwere wache. Tiri ipapo mabi angu mukusuwa ikoko togumira pano kwanyasi ndini wenyu mhandu weonhawu.